ngatipinde dzimwe tibeta ndanzwa mutaura zvekuti 24 hours amfani ku God's general afani kutorwa 24 hours pama processes amune mchita kuenda ku heaven. Ndinobvunza kuti ko akadarikidza 24 hours. Alright, ndachiti afani kupfudza 24 hours according to the heavenly law. Zvakavana kuti president wachinda ku airport anditika avabvumidzi kuita 20 hours vari muroad anditika munongoti ndosvika pa airport azvibvumidzi kuti vamire. It's a respect anditika, it's disrespectful. Tikadaro tinodzingwa mabasa kana evelami kumando tatadza basa ti God's general mamisa pa queue madi anditika saka azvibvumidzi kuti God's general titadze ku deliver on time because ndo basa revelami we must deliver on time anditika kana muna kanzi God's general anoremekedzwa wa heaven atifa kutora more than 24 we follow those protocols anditika tinoto make sure kuti ta fight in the spiritual realm kuti aro express zvese pa magetsi tichivhura faster anditika ma signal achipiwa kunzi pari kuita zvakati zvese muna sata to depart kusimuka kuendwa naye anditika zvese zvine zvato communicate ne heaven army kuti positive ma departments pane pakazara ma angelic saneka kazara heaven army so that is the process to azvitori nguva sometimes unotoka na 15 hours depend anditika but apatakatora 22 atibvumidzi kutora more than 24 hours. That's disrespect one to God anditika our honor muridzi weheaven army kuti tatadza kudeliver zvakana masoja akaenda kuhonda anditika you must deliver according to the description iridiwa nadza boss anditika kuti zvakati so ma bosses tinofanira kudeliver within 24 hours anditika atitombodarikidza azviti 24 hours tine tatopedza basa because heaven army tine tiri very fast, we are very efficient. Ayo heaven army yakarongeka anditika the moment takutotanga basa anditika zvakutorongwa anditika zvakutorwa faster toita say ma spiritual realms takutogadha nzvimbo dzedu dzati pakati apasati ma kidnaps patesa zvakati ma disturbance anditika zvese ayo atita marshal ma special forces because tinenge chita zvinhu zviri very serious nebasa. Okay. Patakapedzera kutaura pai titi mwinyi masondo apfuura taimbotaura nyaya dzema automatic heaven entry. Tazoti taure ndakazonzwa makuti tichazokuzivisai kuchange kuchiya automatic hell entry. Saka ndichazive manje kuti hell entry takubvisa futi mota kuti tende kuhell here zviri kufamba sei prophet? Alright, tinoti guaranteed automatic heaven entry yekuti unoisa mota yako pane inonzi single pane inonzi double yekuti unoisa mota yako kana imba yako anditi kana kuti stand yako panenge pachishanda mota yaya ma points unochipiwa ndo mabasa acho tichatongwa according nezvatakaita Revelation chapter 22 verse 16 anditi tichatongwa nezvatakaita anditi saka mabasa ako ndeapi anditi basa raMwari rine ma more points anditi saka mota paichashanda dzasati double unopa mota 2 ka 1 kana kuti unopa pa 3 years 1 anditika so that pachashanda mota yendo pachanotendeutswa munhu kumasvingo anditika newe idi ndaparidza prophet madumwe ndashandisa mota yako newe anditika tinobva tanzi tese tashanda tatendeutsa munhu anditika ukatipa imba saka ndikati imba neland ine more points but ukapa mota yenyu one kana kuti sezvata sekombi sehighest kuti unotakura futi vanhu vakawanda anditika toenda tonotendeutsa vanhu vakawanda vari kuimba president ochipa zvinokupa futi ma more points anditika saka ndo zvatakataura nyaya guaranteed automatic heaven entry but now tachiuya anditika zvakafanana takatanga tine one kingdom of God ndobva pazoburitswa another branch the kingdom of darkness rasatan rino oppose anditika saka tavania tinoti guaranteed automatically hell entry yakagara iriko zvai but yava activated now. Jesu anoti kune uyo ano blaspheme the Holy Spirit aregerero even to the ages anditika kushora mweya mutsvene anditika kushora mweya mutsvene kuti zvakada sa prophet madungu kuti vanopenga anditika yati automatic ichi izvo zvokuti vanhu vese saka tikuti kune vane vachi blaspheme anditika ukati prophet madungu anopenga so ndichishanzwa naMwari anditika yati va blaspheme unobva wapiwa inonzi automatic guaranteed automatically hell entry anditika but paika launchwa this week haina mazuva ya launchwa anditika when I was in heaven anditika this week so automatically hell entry yakanyanya kupiura vanhu vari kuresist automatic heaven entry because automatic heaven entry it's a law anditika ukasa even pa judgment usiko chitojaja kuti wanokusa mota yako saka unzai mota makanyarara unzai dzimba nezvi makanyarara anditika saka tiri kuti kune vanhu vese vakavimbisa kubva last year July pakatanga automatic heaven entry anditika vakauya especially kuma Facebook kuma inbox nokuma Facebook vachiunza mota ma pictures efake nezvii tiri kuti mese with immediate effect mapiwa inonzi blacklisted automatic guaranteed hell entry muri kuenda ku hell azvisisina
please do not touch. Even vanachiti hakuna zvakadaro munomara kutibira mese vanhu vari kudaro muri kupinzwa automatic hell entry. Saka tine vanhu so patakaita pane vanhu vakaita vakasvika 20 vakanzi vakauya vakanyepera vanhu vakanyepera prophet Madungwe vamwe vakati tine mota dzakati vamwe zvakati so far vava pa 20 anditika vese vakapiwa inonzi automatic hell entry whether wazonamata wadi hakuna kwaita wakazounza dzimota chedzo ma Range Rover chichi ma Fortune iye munhu adaro anotanga adzoka futi kwatiri anodzoka futi kwatiri tizotaura futi naye. Saka tikuti kune vanhu vese vakavimbisa mota dzavo please uyai nemota idzodzo makanyarara because heu yatokumirira. Kune vese vakavimbisa kana uchiziva kuti wakavimbisa mota yausina kuunze automatic level entry wapa mahwani atanga you are now into trouble. Anditika you have kindled God's anger. Anditika hasha dzaMwari dzakataura pamusoro penyu. So tine vanhu 20 so far vakamensheniwa vakavimbisa. Anditika by God vakavimbisa mota dzemafeka mwachiwa chitite mota yakati wozopula ndine mastand ndine chi vanhu vese vari kusvika 20 so far. Anditika pataka introducer saka vese vapiwa nonzi automatic hell entry hazvisisina basa mangomirira hell sezvakaita Satan. Anditika Satan hapasisina chiro akadii yati nguva hell candidate. Anditika unoti nguva hell candidate. Saka vanhu vese vakadaro hakuna chinoshanda sanokuti kune corruption kuzoinonzi anti corruption. Anditika kune inonzi fake man ne original. Anditika zvinhu zvinofambirana tu even magetsi neutral ne positive. Anditika zvamwe zvakada even Mwari vakaona even muchiona ku politics kune opposition kuzoita ruling party. Anditika even Mwari vakaona kuti hazvina kunaka kuti munhu angogara ari one wakati mukadzi nemurume tu saka hakuna zvinofamba zviri one. Anditika saka automatic level entry haingafambi yega ine yayo futi. Anditika imwe ichiendesa vanhu kuheaven imwe ichiendesa vanhu kuhell. Anditika saka kune wese saka please usavimbisa sezvakaita panonzi pana vana vaskeva. Anditika kuna actor amene vana vaskeva. Anditika vakauya kunana kuma 12 disciples vakati kanzi naPeter mune zvamasiya vaitengesa kanzi mune chamasiya chamati maunza nemari isina kushota vakafira pasport but sinei kuti tiri pa grace period hatisi kukuuraya. Anditika vakanzi masiya imwe mari ndi vainotengesa minda vachienda zvekubasa raMwari. Anditika sema muri kuita kuti zvinhu zvezviri kubasa raMwari zvochenda for the second coming ndobva vatapudza vaida kunotenga mheni kuda zvaida kutenga wamheni kuda mutoriro wewe kana handizvo zvaida kunotenga maybe vaida kutengera mukadzi wake zvimabra zvimapenda hamene zvaida kana vaida kufadza mukadzi wake handizvi zvaida. Anditika tedi zvadaro. Anditika Peter kati mune imwe yamasiya. Anditika masiya imwe kanzi no yamasiya iyoyo makutofira izvozvo. Andika zvinourayisa nyaya dzemaautomatic level entry zvinourayisa musabatai zvimwe henyu. Anditika nyaya dzemaautomatic level entry please even muri kumba kwenyu musakomenda bhozi munokarikana makuheu musingaziva. Anditika musabata siyanai nazvo kana usina mota yacho uya upinde ine yegrace. Anditika yekuti unenge uchidii kuti unenge uchibhadhara komuchana mbichana swaswa pa 5000 amount iriko futi yegrace. Anditika automatic level entry andidzine maclass pane super ndo ma 2.5 zvichienda. Anditika saka please musabata nyaya munofira mahara zvakaita vana vakauya kuna Paul kuna Peter. Anditika vakanzi mune imwe yamasiya saka musabata do not dare to touch automatic level entry. Batai zvimwe izvi musabata munobata magetsi mukafira mahara. Anditika magetsi abatwi unoita black magetsi automatic level entry aibatwi it's a law zvmirira yega. Anditika unofira mahara unosiya vana unoenda kuheu nezvinhu zvisina basa rese siyana nazvo. Kana une mota chingoti Mwari ndakupai mota yenyu hamuna zvamunazvo zvese ndezvaMwari everything belongs to you. Mwari angoti ndipei zvinhu zvangu makuramba futi. Anditika munofira mahara unzai mota makanyarara unzai dzimba makanyarara basa raMwari roda kuitwa. Anditika basa raMwari rinobviswa nemi sezvakaitika Old Testament vachivaka. Anditika chechi mwayo nezvauya nazvo vachivaka vachidia. Anditika saka ngativake the second coming of Jesus Christ. Saka maye automatic vanhu vacho angazova nemi nemazita whether ukauya even ukafona kuti ndine mota ubva wapull out. Anditika in heaven zvinenge zvatospoteka kuti ndini ndingafona foni yakati. Anditika nana basa nekukutracer kuheaven takangosvika 2 minutes ukanzi vese vakanyepa automatic vapi kudai ga list yabuda. Anditika pana ninganigara pakati iko akatama pakati pakati because information yese iri kuheaven. Anditika saka iwe uchipedza kufona uchiti ndatsotsa madungu handizivi kwandinogara inongo kuti alright fine ukusiya zvako. Anditika pano chitopedza zvatorekotwa in heaven because zvese zvinorekotwa. Anditika uchikosvika sounzi alright nefesi yako zvine zviriko zvese tinoona nditsanogara paya tachitondimama information yenyu. Anditika tosiya zvedu. Anditika saka you cannot hide from God. Anditika God sees everything. So Mwari vari kuzova vese kuti tsanoningi tsanojimi wakati alright njavabata zvako. Anditika zvabva zvatonza. Anditika saka please do not touch automatic level entry. Batai zvimwe musabata izvi. Batai zvimwe musabata izvi. Saka profeti muchazoita zuva rekuanaunza here pamwe titoripo kuheu hatisi kuziva saka muchazoita zuva rekuanaunza kuti ningi gadzirisai zvinhu zvichakanaka. Aiwa
taura vakavimbisa vanozviziva Prophet unongo wakangamwa. Wese vakauya kuna Prophet Madungwe achiti Madungwe tamuwachisa tamupa moto efeke uri kunyepa isusu tinokutevera with God handiti hapana chinoenda no sin will go unpunished handiti vakafunga sokuti vanyepera Peter tauya nezvakakwana handikanzina Peter no pane nguva yekuti we are slow to anger tombonyarara zvedu Mwari anombonyarara handiti muchiona sokuti Prophet Madungwe chidhandaidi chidzakudzaku chenya handiti muchiuya muchingovimbisa muchienda zvenyu muchienda wototi Madungwe ndamugona nhasi handiti haruna mota dzevanhu uri kuzvinyepera. You are inviting danger upon yourself. You are inviting wanga wakura zvakanaka wana handiti rega kubata zvisinei newe handiti wanga wakura zvakanaka handiti ende vanhu vemaheu automatic zvine maklasi handiti kwavanoenda kune moto uri serious aiwa avo bhosi zvino vanhu havasati vakudzva handiti vanhu vari ngotiwa torment with little fire bhozi vari kuhewa kuna moto wakawanda handitika but avo tinovaisa handi pane maangels tikaverenga the book of handitika raPeter handitika kunonzi vakaita zvasine nebook of Judah handitika vakarani vakadzwa nyika vakasungwa vakareswa vakaniswa muhewa handitika ivo vanenge vari kune punishment kumoto even before vanhu vasati vatongwa ivo vakutotsva nemoto saka vese ivavo chingofa harunokandiwa moto userious usa aiwa ikokoka kunoita kugeda kwemeno bhozi usatamba nebasa reMwari. Second coming of Jesus Christ oya uti nechifoni chako ndina foni kuno kuzumba 2 minutes handina foni uri kunyepa Mwari ndo vanhu Mwari vakati hasha dzangu dzakamuka saka vese kapangonzi vakanzi achingofa iheu straight ndo zvatete kamira evelani kuti achingofa munhu ari pablacklist iyo saka please usauye kana usina mota nyarara zvako handitika it's better that varume handina bandoda kuti tokudza toraite let us pray kuti wane something ushandire Mwari handiti kwete kuyakonyivimbisa zvefeke you will not go unpunished. But uende apa tiringori maZimbabweans chete kana kuti tese. Alright, mukatarise nini I was sent for, Paul was sent for the Gentiles, not for the Israelites. Handiti Peter was sent for the Israelites. Handiti saka message iri kubata ini iri kubata ari kunditeerera ndiye ari kubatwa ne message andinezvo kuti wewe udikana chi ari kunditeerera ari kuita access to me ndiye ndiri kutaurira iye even ndinoteerera vinhu maSouth Africans ticha expand handiti second coming of Jesus Christ even Jesu akangoparidza muIsrael akadzokera haanambosvika kuZimbabwe kuno Jesu haanambotsika muZimbabwe muno haanambosvika kuEthiopia Jesu akasvika muIsrael nobagumira mubvaenda. But he came for every nation. But anosvika saka zvino ndinofa kunge ndiri muIran chingoparidza kuti ndiripo pano ndatopedza message yako anozoiona ndezvekwako uchazviwana handitika kana kuri kuti wazoita tichakutevera tinokuparidzira chero vakafa tine program yatotenga mai tichivaparidzira futi vakafa veold testament vese program yacho totenga mai tichange tichivaparidzira vanhu vese ivavo saka tichanovaparidza futi zvemaautomatic saka hakuna kuti vakafa mune muchita sei muchienda kumakuva muchinovaparidzira mune muchita sei hakuna munhu anogara kuguva vanenge vari ane munhu zati Guti vakaenda vaenda dust ndoramba kudzosera ivhu kuivhu saka hakuna munhu ari kumakuva ivhu riya ramurusa kumakuva tinovaendera kumaheu ikoko tinovaparidzira maheu preaching. So kana une hama yavanozati yakafa even mafamilies uyai mugare but the law inongotunoya futi something kubasa raMwari please aiwa kubasa raMwari hakusi mahara unoya something handitika chinoendeswa kubasa raMwari kuti tine hamo dzakati tinodziparidzira yatotanga process yacho iko zvino muna July toparidzira the date handitika pane specific gift here yekuti ndinofanira kuya nayo kuti ufanira uya nemafuta 2 liters kana uchipa ora Jesu anoti mukadzi ndiye apa kudarika munhu wese because apa zvanazvo zvese he gave zvanazvo zvese handitika what more kune vaipa vamwe handitika saka tiri kuti unotsvaka chinhu chiri pakati pemwoyo wako chaicho kana mukadzi wakari pasi rimwe tipe kuchaicho ushandira basa raMwari mukadzi wacho kana asingade achirambira murume wake se aiwa hakungotaura zvangu hai hatisi kuti vaunze vakadzi tiri kuti unounza zvinhu zvinoshanda zviri beneficial kubasa raMwari handitika mari nobhadhara marent even mota idzodzwa uchida kuisira for the dead handitika hama dzako tichange chidziparidzira kuti iwo panoisa kubasa raMwari kuti akuti kuregister chete it's just a registrar handitika you don't come empty handed saka takatotanga that process ritotenga July uno handitika yatotanga yatova into force izvozvo takutotanga Prophet Madungwe ndovane vachiconduct handitika zvenizvo kuveka Prophet Madungwe todzisiya hama dzenyu kuheu mukaita zvokutamba nesu saka one more time inenge ichimirira vanhu vangani Prophet tine hama dzedu dzakawanda dzakafa saka dzine dzichimirira vanhu vangani ezonge zviri waisa nemwoyo wese zvi zvaunazvo fine kana une mota zvano kuti une mota 20 ene 1 zvi haisi zvaisa toane 10 ndosara une 10 ufa kupa zvinokurwadza apa pari kunzi zvinokurwadza chete zvoti wega fa usara chilasa varu yes kuti munhu wako asave handiti kaura hande inyaya yeRussia yes
Heavy Army Commander, as the Heavy Army Commander, tine side already, the world order, Ripo America is still ruling, and did get in opposition, Russia and China, and did so the world order, Ripo. So, this is the toughest law, cannot the toughest battle so far, and the fight as the Heavy Army, and the Kapiwa Nama, in the fight, says that Joshua, fight up at Jericho, so we are fighting into Russia as the Heavy Army, and did get Tina, the true side, the Ukraine, and did get boss, those are true, those who do Namar, and did so we are fighting as the Heavy Army. So, Shagatika project where Gada Mukira Russia, Tatato Fara, boss the Heavy Army, doing it, influence, but as you know, Pera Saga, we are still fighting, but now Toloti, we're now very close to. At Misa Wondo, boss the Bible says the book of Daniel go to the end, and did I Misa Wondo Saka Tinopumitu Boita Wondo, but can I acquire victory Chaguso Pasaka victory Manji at Sataracha winner, but that's the first battery and Dakar winding is the Evil Army. The Evil Army didn't P1, didn't P1 in charge, was didn't in charge of the ethyl wars and didn't second in charge. But teaching Zoti Maravar day teacher Dian or not to win a Sakatapina meetings at very soon and did could teaching Zoti Maribra to Pere say and did so that we influence the war Ukraine, Russia, could Pera say, and a Panish nature to look up the tie, can I choose what Camera say and did so touching a zoom. Utachida kutonzwedwe China ikuti saka mati Russia ne Ukraine wo yakupera iri kana tati chakudzifambira nyaya dzacho but atisati chapa the specific date asati apa the specific date saka une vese vakavimbisa mota dzavo vasina kuenga vaine mota dzavo pachurch line very fast murutodiwa bhozi yeu yatokumirira mapiwa warning 30 days kuti mugadzirise nyaya dzenyu anditi kavane pachurch line 076 23156 kana uri kunze kwenyika unoisa plus 263 anditi vane pa 0776 23156 please yeu iriko aiwa hamuchatsva nemoto matara muta profeti ndakutotya aiwa please musabata automatic even kuti muchidya zvibage zveimba kwenyu muchiti badunga kunyepera vanhu badunga kutora munofira mahara please touchly not the anointed one anditi touchly not mukana vachinzi musabata mufundisi wati mu automatic evil entry yaJesu iyi musabata magetsi nditika zesa inobva kukariba haibatwi unofira mahara nditika unofira mahara ukaita black munofira mahara vanhu mese makavimbisa munofira mahara please zvinoitwa gonzo zvaiswa chikazo rinofira mahara nditika garizikwe kuenda gonzo ziva kuti musati gonzo rikapinda mumba memunhu rinofira mahara nditika unoriuraya but riri panze unoriuraya gonzo ripfuranisa basa kuti unachipinda mwena unobasa because musapinda muterritory isiri yenyu nditika musapinda automatic munofira mahara unoita black izesa inobva kukariba haina fani even nevana vako bhozi mukatasa vakabata Daniel nditika panonzi Daniel achibuda mushumba even nevazukuru nevana nevarora vakafa vese ukaisa mugomba reshumba nekuti ndibaba titi vaisa nevana vanoita kuheu nezvinhu zvisina basa rese unza moto yavakavimbisa nditika usabata usangokomenda zveautomatic zvausingazi unofira mahara ukaita black ndapedza nemi tinzwa anoita nharo futi anyone who temper around this message kana we dilute sezvakata the book of Revelation anyone who shall add or subtract the book of Revelation magetsi haribatwi Revelation ukabata Genesis kumbotemba naro not Revelation nditika pamabhuku ese pakanzi the book of Revelation Jesu achipedza because is the message of Jesus Christ end time yatiri kuita yacho nditika ndakabva pana Daniel ikaenda pana John the Revelator yava pana prophet madungwe ndo Revelation inonzi anyone anotapudza nekubvisa nendikasakuudzai kuti unzai mota ndatapudza ndinofira mahara ndinoita black nditika panonzi anyone atapudza kana kudai hondo yacho haigoni saka vese musatamba neautomatic evil entry munofira mahara mukaita black ndakuonai zvangu but nas even when every line chake to strike hatina basa aiwa kufanga vanhu akushamisiri old testament David aigura huru munhu kwete huku munhu saka hazvibatsiri unofati nokuviga hauna kana basa rese atirika vanhu vakakosha vanhu vanoshandira basa raMwari vasingashandiri basa raMwari havana kana basa rese rufu rwakaipa Mwari havana basa narwo anditika Mwari vatozoti dai akatendeuka zvisina basa endai munokanda kumarinda nditika saka kuti kune vese vakadaro hamuna kana basa rese even Jesu anoti let the dead bury the dead munhu asina Mwari haverengwa asi kana munhu saka vanhu but vanonzi havana kana basa rese profeti nhasi pahasha kana indi akutotya kuti zvino hatisi kuwanika here kuma-automatic yeo entry but zvisine profeti nokutendai nekuuya muchiclarify because vanhu vanga vanetsa kuti zvino baba Guti vaenda kupasi toda kungoti kumhuri yeZayoji aiwa hanzi vawanirwa nyasha vaqualifya kuenda kuheaven profeti maita basa nekuuya aiwa hatinotendi mavatsira namba here dzekuti vazoise mota dzavo bozi yeuya mukutaura profeti kai tikaendidzidzokorodze mune pachurch line kuregister kwacho hakunetsi unongosvika kuna profeti madungwe
ndokuitira prayer yako ndabata chinhu chacho mota yacho kana iri mari unyane 3000 to 5000 cash anditika kana iri stand wena ine mapepa acho zvese nechi anditika tobva takuregister ndokuregister neprayer because zita rangu rakaregistwa naMwari anditika sezvakaita Moses panongoti Mwari munhu anza chakati zita rangu voice rangu rinotozikanwa heaven konzi ndiye ndoti ningi apane ende unobva waisa nefamily yako anditika kana waisa mota kana stand unoisa nefamily yako vese wowanirwa nyasha anditika wobva wapiwa saka nepa church line yedu inonzi 0776231156 njaidzokurodza zvakare 0776231156 usapa umwe munhu unobirwa ukapa umwe munhu pasina profit madungwe atinei nazvo anditika saka munouya ndokuregister azvitori kana 3 minutes waine mota yako kana stand yako nemapapers longo hatiri mota dzakabiwa please musaine zvinhu zvakabiwa anditika Mwari even mukatasa Old Testament painzi masacrifice vanhu vaiuya kwainzi musauya nechunhu chine chipomerwa kana chakaremara anditika ine musauya nemota dzafa dzina mapepa dziuto inongoti skoro yauya nemota nyuwani chaine mabrand new mota dzinoshanda basa raMwari kuti tikarova zvine mapoints kaunzwa maland cruiser mabhazi kana maquantum zvinokupa more points saka tiri kuti ngatishandire basa raMwari ndomukana wekuenda nawo kudenga chete so far uri very easy profit wakuendesa vanhu kudenga hana profit ndakuendesa vanhu kudenga uyai nemota dzenyu musai nemuskoro hanzi ukauya nemuskoro unongoenda automatic yeo entry yadai kuparidzwa naProfit Madungo tizosangana zvakare muzvirongwa zvinotevera. Zita ndi Elizabeth Nyabu.